So kana tiri kugrade 7 ngatitange nemakeywords atiinawo. Rekutanga rakanzi ascend, and this word ascend. Rinotevera descend. Then iri rakanzi expanded notation. Then rino rakanzi index notation. Saka to ascend patinenge tichiita religious studies zvinonzi Jesus Christ ascended into heaven. Saka kuascenda kukwidza, sezvatinotaura kunyadzosingwi dzeshona tichiti utsi hwakati togo kuenda mudenga, that's ascending. Asi tiri kureligious studies zvakare zvinonzi Jesus is going to descend when he comes back. Saka descend is the opposite of ascend. Kana kuascenda kuri kukwidza, kudescenda kudzika, kudzisa. Then expanded notation muchadzidza kuti zvinorevei kumasvomu, kumathematics. Index notation muchadzidza zvakare kuti zvinorevei. Ngatichiendai pamawhole numbers. Ndo first subtopic yatoda kushanda nayo, whole numbers. So what exactly do we want to learn pamawhole numbers? Ngativerenge zvakanyorwa mucourse reader medu. Numbers can be written in words or numerals. Saka in words ndoma taita an example pataita our flashback. Numbers are written in words kana ari ma words ari kurepresenta ma numbers. Then numerals ndo manyorero atinoita ordinarily. When writing numbers in words, always remember to use hyphens when joining 2-digit numbers between 21 and 99, except for multiples of 10. Okay. Saka ngatinyorei ma notes. Note yedu yekutanga, numbers can be written in words or numerals. And tikada kusama examples panapa. In words tikati 130. In numerals number iyo yatanyora in words inge reaching 130 seizvo. Saka tine two forms of writing numbers, be it in words or in numerals. Zvova zvanzi, when writing numbers in words, always remember to hyphenate, cannot to use hyphens when joining 2-digit numbers between 21 and 99. Saka when writing words, cannot when writing numbers in words, always remember to use hyphens. Vamwe vanoti to hyphenate for numbers between 21 and 99, except for multiples of 10. Kana chiti multiples of 10 tiri kureva manamba akaita sekuti 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 tichienda. Anditka. Saka panapa example yatiinayo for this point ndeiyi. Kana chida kunyora kuti for example 34, tinoti 30 toisaka hyphen totati 4. Tikada kuti 81, tinoti 80 toisaka hyphen toti 1. Tikada kuti 99, tinoti 90 toisa hyphen toti 9. Ndo zviri kungotsanangurwa panapa.
Saka numbers or 2-digit numbers between 21 and 99, they should be written with a hyphen except for multiples of 10. In our course reader vapa example ya 71 which is written as 70 ngati inyoredu. It is written as 70 hyphen totati 1 like that. So tapiwa an abacus iri kutiudza a place value system kana kuti decimal place value system, but in our case it's simply a place value system because tikutangira pama-units tichienda ku million. Look at the abacus above. Each digit has a place. Ndosaka ichinzi place value system. Saka let us reproduce that. We want to learn something from that abacus. Saka abacus yedu yakadai so. Then panapa inoti units, yoti tens, hundreds, thousands, tens of thousands, and again 100,000s. Alright, ingaina small letter t panapa says then million. Mondegererawo kuti handina kuita spacing yangu zvakanaka. Panapa pane 3, apa 1, apa 4, apo 5, apo 6, apa pana, then apo pane chi 1 2 3 4 5 6 7 8. Like that. Saka tikanzi tinyore namba yakaiswa paabacus apo, namba yedu tinenge tichingoti kana tinyora manumbers tinomanyora in groups of 3. Ndosaka 1000, not 1000 exact, tichitangira pa 10,000 tinonyora 10,000 iri 00001. Let me illustrate nepano. Sachatanga nekuma units. Ma-units yedu mangani i 1 2 3 4 5 6 7 8. Satinonyora 8. Koma tens 0. Koma hundreds 1 2 3 4 5 6 6 say ish. Satanyora first set of 3 yedu. To skip aka space kadiki. Toya tutangira ma thousands panapa. Ma thousands i 5. Ma 10,000s i 4. Then ma 100,000s i 1. Like this. Tanyora a second set of 3. Tos jambira ka space tozonyora kunoku 3. Saka answer yedu panapa ingeri 3,145,603. So kuti choro mukada kutarisa panapa, because what you can read it as 3,145,608. Semanyoro rataita. Write it in sets of 3 kuti muzogona kuiverenga. Kuri kuti manga mangu enyora yakadai so. Zvinogona kutonetsa kudi kuiverenga kana yakadai, asi mukainyora zvakanaka yakadai so inoverengeka. Saka munotangira kwekupedzisira kwenamba kuma units monyora in sets of 3 kusvikira kwekutanga uko. Ndo manyorerwa anoitwa manamba. Saka if we look at the abacus above and each digit has a place, millions is represented by 3. Sezva murikuona pano m inoreva kuti million tine 3 zvima dots. 100,000 is represented by 1. These are the places, by the way. 10,000 is represented by 4. Thousands is represented by 5. Hundreds is represented by 6. Tens is represented by 0. And units is represented by 8.
With what we have learned so far, let us do an example. Saka toda kutangira nepachi pa example 1. Example 1 iri kuti chi kwanzi write 4271452 in words. Saka tina number 1 tina 4271 sekuona kwenyu yakanyorwa in sets of 3 4 5 2. Inonyorwa say in words. Tinoti 4 million because million ine ma 06. Saka panapa tine 6 ma places. Saka kana chinyatsoda kuva accurate, we will say a million has 6 places after the number. So we have 6 places hapo. Saka tati 4 million 270. Remember, tinaisa a hyphen because this is a 2-digit number between 21 and 99. 71,450 another hyphen 2 says. Saka chakakoshera maspace aya anotiudza futi kuti ndopata kufanirwa kuchiisa. For example 34 and pane ka space ndopaenda million. Muri kuzona 4 million ndobatati 271 pane ka space ndopaenda 1,452. Saka izvozvo zvinotibatsira zvakare. Muri kuzona zvinotibatsira zvakare kuziva panofanirwa kuenda million ne1000 zvichienderana nechinamba yedu yakamira sei. If we go to number 2, yava now a reverse of number 1. Iri kuti write 1,062,420 in numerals. Saka tatodzwa kuti i 1 million handiti ndobva zvanzi 1,062,000. Saka 062 kuro kuti ive 62,420 in numerals se izvi. Saka muka practice, I'm telling you brothers and sisters, munozvibata, it's not difficult. That's how we write 1,062,420 in numerals. I employ ndinokurovedzerai kuti muno practice with this practice exercise. You can inform us in the comments if you came about any issues. But itai number 1 moita kubva pa A kusvikira pa L, moita number 2 A and B, inoramba ichikontinua until J. Zvataita izvi tatodzidza an introduction to whole numbers.